So let's talk about the NYATHI family for a second. Vanhu vazhinji varikufungidzira kuti Nyati family yakabhaizira vanhu stereki, that's why they are not making it, or that's why they are having misfortunes. Let me tell you, as a spiritual guy, they are going through a spiritual battle and they need your prayers. It's a spiritual battle. Let me tell you the spiritual rules or zvinoitika munyika imwe. There is a level of success that you can't reach usiri part of the dark world. So kuti ubudirire muupenyu, you have to be a spiritual person. Haugoni kubudirira without being a spiritual person muupenyu. So it's either unobudirira uri a spiritual person as a believer, as a Christian, wakabekwa na Mwari, or unobudirira wakabekwa na Satan. There is no neutral ground on this earth. Of course, you will try. Unotozama, ugoshanda, but pane level kuti wasvika so resistance, you can't go through here. They will make you crash and they will now bring people to help you. Kana bazouya vanhu vanokubatsira, pawani wevanhu vachakubatsira, that person will be a Satanist. That person will be of the kingdom of darkness. And that person ndiye anozokuinitiate iwewe kuti udzoke back on your feet. Many musicians, especially in Zimbabwe, vakasvika pa resistance level yekuti career yavo yanga iri pa peak. So I can mention those people without fear. Vanhu vakaita sana Jamaster, vanhu vakaita sana Sekalas, vanhu vakaita sana there are a lot of good musicians vanotori nechipo chokuti wakatarisa unotoona kuti munhu ane chipo kudarika uyo ari kuenda mberi. I'm not endorsing secular music though as a Christian, but ndiri kungotaura kuti pane munhu wekuti unotonyatsoona kuti uyo ane chipo chekuimba but haana kwaari kuenda. Vanhu ivavo vanenge vakasvika pa peak yecareer yavo pekuti vanosvika pa resistance level yekuti now Satan will crush them down. Kana vasvika pa resistance level iyoyoyo vanenge vakuda Mwari kuti vasadone. Without God, they will crash down. So NYATHI family, they are going through that spiritual battle. It's a spiritual fight. They can run away from it. Vagoenda ku Durban, vagoenda ku South Africa, vagobuda muZimbabwe, vagoenda kupi. But this whole thing is going to be after them. Trust me. In this day and age, it's really difficult kubudirira usina spiritual backup. It's so impossible. So kana uri a believer, muri kutona uri tobudirira vane backup ya Mwari or ya Satan. That's the bitter truth. So I have seen most content creators don't want to be spiritual. They just want to be neutral. But without them being spiritual, there's a level they are not going to reach. Even kuhurumende chaiko kune level rekuti ukaita mari, like muno South Africa, kune level rekuti ukaita mari, maybe wakutanga kutambira mari dzinosvika kuma 100,000, 200,000 kusvika kuma 500,000, even SARS inenge yakumonitor kuti unomboita nezvei. But kana uri pasi apa, even uri a fraudster, uri chii, uri pasi, they won't really monitor your activities. But because let me tell you why Satan achishandisa this strategy, because he knows kuti iwe ukaita mari yakawanda, you do good with the money, you start helping the poor, unotanga kubetsera vanotambura, of which vanhu ivavo vakaitwa kunzi vatambure na Satan. Vanhu vazhinji vari kutambura, especially kumusha kuZimbabwe, it's because of witchcraft. Witchcraft is the number one reason why people are poor in Zimbabwe, or even in Africa. And that is caused by Satan himself. So iwo kana wakabudirira wakatanga kubatsira vanotambura, you are opposing the agenda of Satan. Because for as long as people remain poor, Satan will have control over them. The rich people, now most of the rich people are of the kingdom of darkness. Why is that? Because vanongafana kucontrola the poor to cause them to sin or to cause them to compromise their faith. So NYATHI family vasvika pa level rekuti financially vanga vakurova the resistance level, vanga vakurova the roof. If they were going to break through the roof, mamusingachazovawani pazasi futi. But vakasvika in the heavenly realms, vakasvika vakatadza kubreaka that resistance because vaida spiritual backup. Sema content creators tinoita time yekuti we focus much on content, forgetting the spiritual side of things. Kana tichienda kuchechi, we don't want to go to church anymore because we feel like vanhu vanoida kutora mapicture nesu and all that. Kuva famous kunogona kutoita kuti munhu atadza kuenda kuchechi because you are famous. You don't want people to be looking at you when you are in church. But again, that's another strategy of Satan. Kana uri a content creator, uri a believer,
usanyare kuenda kuchechi kana kuti usatye kuenda kuchechi kuti vanhu vanozotoda kutorwa mapikicha kana kuti vanhu vanonga kutarisa. You are going to church kunonamata nekunzwa shoko raMwari. Most content creators vanozvi-isolate kana vaane mbiri, of which that's what Satan wants. Satan wants to isolate people, then he attacks them one by one. So NYATHI family needs your prayers. They need your prayers. Not only kuti they need your prayers, but they also need to pray for themselves. In whatever they did, zviri sinful or whatever they might have done, vanofana kuconfessa, vanofana kurepenta, then vomira pakanaka naMwari. Because I'm telling you, they are never going to break this barrier as long as they are not spiritually backed naMwari. They either have to be kuside kwa Satan or not. And also the other thing that I've noticed with content creators, vamwe vari open zvokuti vanotaura mari dzavo kuti ndinoita mari yakati, ndaita mari yakati, ndaita mari yakati. I'm telling you, you have millions of people listening to you. Even witches and Satanists are listening to you uchitaura kuti ndaita mari yakati. Sometimes witches are not even able to know kuti une mari, but because you are saying it, sangomas, people think kuti unoroiwa nevanhu veukama vako chete. No. There are demons, there are witches and Satanists who are on social media, who are listening to every conversation you are saying. What you are telling people, and they are working against you because they know you are about to do good with your money. They know a human being with his money can do good, to help the poor, to do this and do this and do this. So they don't want that to happen. Vakawanda vanhu vatinotoziva vane ma-talents nema-gifts. Ekuti unoyatsona kuti this person is gifted more than munhu uyo ari relevant mumachats izvozvizvi. But where are they now? Where are they now? Kune vaimbi even vegospel music vanotori serious zvokuti vakaimba apo unoyatsona kuti munhu anoimba manu. But where are they now? Kuimba kare it used to be kuti une voice rakanaka uye unogona kuimba. But these days haisitombori nyaya yacho, even une voice risingaite irorero unotoimba ukatofarwa nevanhu godi. There are spiritual beings who are making pacts with human beings kuti vanhu vabudirire. Iwewe munhu pachako unogona kutobudirira without them, but vanokurwisa, they will fight you kuti usasumuke without them. They want everybody to be under their powers. The world right now, and I don't know how much percentage, maybe 70 to 80% of the rich people of this world are from the kingdom of darkness. They are inspired and sponsored by the dark kingdom. Some people knowingly, some people unknowingly. Let me give you an example of people who are inspired by the kingdom of darkness even without them knowing. Wakaona iwewe uine nightclub kana bar, you are inspired by the kingdom of darkness, even Muslim Satanists. They are behind the whole thing. They are making you prosperous. Right now, many people who are making money are those who are compromising. Because when God cursed the earth and everything in it, he cursed everything. And Satan took over. Zvese zviri mumaoko aSatan, wealth chaiyo mari iri mumaoko aSatan. Isusu we only have to ask from our God kuti vatore ipapo pakabatwa naSatan ipapo. Mwari vanotora pakabatwa naSatan vopa isusu vana vavo, because everything on this world belongs to God. But Satan is claiming everything as his. That's why muchiona vanhu vanoda kubudirira vanojoina Satanism, vanojoina Illuminati, money rituals, kuna masango, maprofita. It's all about spiritualism. Now, kubudirira. So I want you to be careful, content creators. Be careful, you famous people. Be careful, because pamunotaura ma projects amuri kuita. Muchiplana that project, muchida kuita, if it is good, Satan will fight it. So kana muchitaura yenyu ma project enyu, taurai ma projects enyu muchiziva kuti mune backup yamwe mutsvene, mune backup yaMwari. Or else zvakafanana nekuti uchida kutravela kuZimbabwe. Don't do a video kuti we are going to Zimbabwe musi wakati. I've seen good content creators vamwe vanototaura vaveko. Vanotozo-uploada video yekuti tiri kuenda kuZimbabwe vaveko. Zvokuti even the witches and Satanists will be surprised kuti watoveko tingadai takakugarira uchiri munzira, which is a good thing. So my plans enyu sometimes amufana ku-expose everything you have to do. Vananyati vakataura kuti they were earning about 25,000 and the devils were not happy with that. I'm telling you, they were not happy with that because those guys were going. Vaipusha zvokutodaro. But where are they now? They are being dragged back. But kana vakanamatirwa, mukavanamatira, they will come back up again. But let them be spiritual. In my message here to them is that ngavanamati, ngavaenda church, ngavabvise fame musi Sunday or whatever day ravachoosa kuenda church, ngavabvise fame vova ordinary human beings, ngavabvise fame mu life mavo,
woenda kuchechi nevamwe, unosangana nevamwe. Take for an example Mambo Duterere. Mambo Duterere vachiri kuenda kuchechi. Pasi ipapo panenge vakagara vamwe vanhu vanenge vakagara ipapo. Vanenge variko kuchechi vachinamata nevamwe. Humility iyaya ichiri kudiwa. Garai pasi nevamwe. Because kuri kuwanikwa Mwari ndekuno kuzasi kuri humble. Kuma humble beginnings ndokunowanikwa Mwari. Musoro it's almost impossible. Why? Because Mari inonzi, it's another god. Iyo Mari on itself is not evil, but when you love it so much. So Mari, you can't reject the fact yekuti iriko and you need it. That's the honest truth. Zvakangofana nechikafu. You can't reject the fact yekuti chikafu chiriko and you need chikafu. But too much of chikafu inenge yakunzi gluttony, and the love of money also is the root of all evil. So iyo Mari pachayo haistombori evil. Tsvagai Mari. I would advise each and every Christian kuti musave lazy muchinamata kuti hanzi todaenda udenga musiri kutsvaga mari. Tsvagai mari nenzira dzakanaka, because mukasatsvaga mari muchiti hanzi todaenda udenga 10 years dzichakwana, 20 years dzichakwana, uchasvika patime yekuti you are 60 years old hauna kana musha, and then what happens? Unenge uri roja, you are not able to work, wakura hauna kana musha, wakunosnika ini mudzimba dzevanhu, mumisha yevanhu nemhuri yako. That's not good. Baba vakangwara vanosiyira inheritance vana vavo. So if you are a father, if you are a mother, you need to work for your children's future. So let's get back to God. Kune vaya vanga vatsauka kunzira dzaMwari, dzokai kunzira dzaMwari. Kana wanga wawa backslider usiri kuenda kuchechi, mbodzoka kunzira dzaMwari. You think everything is okay, hausikufila ma-attacks. Yes, Satan wants you to be there. Satan wants you to relax. Uri ipapo pauri pa comfort zone until Jesus Christ comes. I know some of you muri kuti tiri kubasa, tiri ku diaspora, takazodi tichazodzokera hedu, kana tadzokera kumusha tichazonyatsadzokera tonamata. Kana uri kuzvinyepera izvozvi uri kuti handisati ndawana chechi yandonyatsokubhilivha mairi sterect. That's a lie. Why am I saying that? Because you are not reading your Bible. Are you reading your Bible? When last have you read your Bible? Usati wawana chechi yekujoina. Are you praying in your house? Are you taking a time yekutomboita zvokwamwari kutomboti okay, pa 2 hours dzinodzi ndichange ndichiverenga bhaibheri, the next hour ndichange ndichiita zvokwamwari, ndichange ndichinamata, ndichipraisa, ndichiworshipa, ndichiita sese. So yes, the other thing I want to advise my content creators, my Christians, my Christian content creators, I'm not talking about vanhu vanocreata content yechikristu. No, ndikutaura munhu anocreatawo zvaanongocreata ari mukristu. You need to be at least mentioning your savior a few times here and there. Don't be ashamed of Jesus Christ in your content. That's how Jesus is preached. Vanoda kuona izvo zvimafanisi nemavideos atiri kuita. So iwewe tora this opportunity, because let me tell you, 30,000 followers dzaunadzo idzi. Kune kamwe kachechi right now kane 20 followers, kane 20 people, 20 members. Iwewe you have a whole congregation of 30,000 people, yet you have never told them about Jesus. Don't be ashamed of your God. Don't be ashamed of your master. I know some of you munobva matotya kuti my people will unsubscribe. I'm telling you, just mention Jesus, they will not unsubscribe. Even when they do, how many are they that will unsubscribe? So are you now not willing to lose your followers because also don't mention as Tara Jesu? Just mention the name of Jesus, throw it in there. Bless him, glorify his name in there. You don't have to preach a whole sermon. Wapedza zvakaita conversation yako chingotaura kuti I want to thank the Lord Jesus for making me do this, for allowing me to do this. And then people will know who you are. I'm telling you, don't be ashamed of your master. Don't be ashamed of your savior. Because if you ask many content creators right now, they will tell you, kuti, Tirima Christo, interim Christian. But they say nothing about Christianity. They say nothing about God. I know kuti it's your work, but involve God in your work also. Because you are praying, kuti Mwari ndisimbisei, Mwari ndibetserei, basa rangu rifambe. So involve him. Call his name, mention his name. Make sure whatever you do glorifies God. Chese chauri kukumbira kana unamatira ngachibhenefitewo Mwari, not only you. If you can't mention the name of Jesus, then shandisa mari yacho yauri kuwanawo ipapo to help the poor, help the needy. Even ukasatiradza pakamera, even ukatiratidza, still you are doing good. So yes, pray for NYATHI family. Pray for the people. There are people, content creators, vakaenda kumasangomas, vakaenda kunganga, even without them knowing. They are not spiritual people. They don't know kuti zvavakatoita izvo zviya zvekuenda kunganga. They don't know kuti chicken yavakatodaidzwa iyoyo kuzosacrifice vakatouraya munhu unknowingly. Witches and sangomas are so deceitful. They can make you slaughter a chicken yet you are killing a human being. Kune munhu akatofa mufamily mako because wakaenda nehuku iyoyo ikanochekwa.
kune munhu akatofa because of you. Zvinogona kunge zvisina kuitika same day rawakaita iroro, because kunyika imwe something chinogona kuurawa nhasi chozofa next year. So probably huku yawakaenda nayo ikanochekereswa iyaiya kuna gogo vaya kana kung'anga iyaiya, I'm telling you, you have killed your family member. Right now, achiri mupenyu zvari kutofamba, muri kutosangana makadi, you have no idea. But munhu iyeye achafa kana next year, kana next 2 years. That's how the kingdom of darkness deceives people. When azofa munhu iyeye next year, you will not even think of kuti tisu takazvikonzeresa, because iwe wakaudzwa kuti hai zviri clean hazvina. You think masangomazi nevaroi vanotya kukunyeperai? They are liars. They work for a liar so they can lie. So they will tell you that this is harmless. This has nothing to do with sacrifice and all that. You may not know that my miscarriages are kuitika family mako right now ndiwo wakakonzeresa. Because unogona kuita a sacrifice or a ritual yaunoita nhasi unoyo, but zvinhu zvinozomanifesta next 2 years and you will not be able to tell. Right now kana wakaenda kung'anga, right now kana wakaenda kumagogogogo aya, unaona unoita zvemanjuzu, and everything seems to be okay now. Trust me, 2-3 years zvichatanga kumanifesta. Zvinogona kutadza kumanifesta kwauri iwewe, but zvozomanifesta kuvana vako. That's what the devil is doing right now. Vazhinji vedu izvozvizvo, vazhinji vedu vari kutambura nekuda kwemhosva dzakaparwa nemadzibaba avo. Ivo madzibaba edu acho they went free. They did not know that it was going to come for their children, but here we are struggling because of the sins of our fathers. Some of you may ask, how is it that I'm struggling because of the sins of my fathers? Chivi chinotevera ropa, ngozi inotevera ropa, mhosva inotevera ropa. So you are your father's blood. Within your veins, muma veins ako muri kumhanya ropa rababa vako. Saka ropa ndo riri kutevera. Saka iwo panozotevera ropa rababa vako iwo unobatanidzirwawo. Exactly. So yes, ladies and gentlemen, thank you so much. Again, I'm repeating, pray for NYATHI family. Pray for all content creators. Pray for everybody. Pray for your family. Pray for me as well. So thank you so much, Peter Mutarani, signing out.